welcome to another edition of Citizens Movement Radio News. Today is Friday, the 10th of October 2025. I'm Katie Wechuma, ready to bring you the latest news and updates. Let's take a look at our top stories today. Minister Gare's abusing government platform to pursue party's factional agenda, says opposition. Honorable Murombezi asked government to halt mining operations of a Chinese company near school premises. Persecution of former Mavuku Tafara MP Kufaha Kutizwe continues. Let's take a look at our stories in detail. The Minister of Local Government, Daniel Gare, has been castigated for abusing his ministry to pursue the unconstitutional 2030 agenda of his party's faction. This was said by opposition spokesperson Promise Mkhwanazi, who accused Gare of abusing meetings of local government to preach his party's 2030 agenda. He said the minister must not mix government business with factional battles of his troubled ZANU-PF party. Mkhwanazi said. Umnumzana ke uGaro umphathintambo we-Ministry Local Government uyaphambanisa kakhulu, ubhizi ukhuluma ngento ze-party yakhe leza nge-faction yakhe ye-ZANU-PF ku-platform kahulumende, ku-platform ye-ministry lapha fuze bekhuluma khona nge-development lokuthuthukisa impilo zabantu. Lokhu sibona ngani kungahloniphi-ke isisekelo sombuso welizwe, i-constitution, kungahloniphi-ke inhlangothi zikahulumende weZimbabwe lapha kumele akhulume khona ngendaba ze-development lokuthuthukisa impilo zabantu. Ubhizi ukhuluma ngendaba zika-2030, ubhizi ukhuluma ngendaba hhayi ze-party yakhe even, kodwa indaba ze-faction yakhe ekhokhelwa ngumnangagwa. Lokhu kumele kumiswe, lokhu kumele kuchothoze kakhulu. Njalo umuntu weZimbabwe ngamele angavumele ukuthi ama-minister, ngaba ngama-minister, ngaba ngupresident, ngaba mbani, a-abuse i-platform kahulumende ekhuluma ngento ze-party iloba into ze-faction within his party. The issue of a Chinese mining firm, Shunte Cement Factory, which is operating within meters from Brighton Country School, was this week discussed in Parliament. The issue was raised by Mashonaland West Women Proportional Representation MP, Honorable Mutsamu Rombezi, who demanded answers from the Ministry of Justice over the company's disregard of a High Court order to stop its operations. Let's hear Honorable Murombezi speaking. You know, that cement company in Chegutu, which is operating within 500 meters from Brighton Country School, should stop its operations. There's no justification on why a cement company should be having operations within 500 meters from a school. That's totally unacceptable. And that is not just close. It's dangerously close, and that's happening in defiance of a High Court order. A company is ignoring our courts, children are breathing dust and diesel fumes, and the law is being treated like it's a suggestion. We need to let that sink in. And I asked the Minister of Justice in Parliament, why are our schools being forced to fight in courts again and again just to enforce what our judges have already ruled? Why are powerful, companies allowed to undermine the judiciary while our children pay the price? And the response that we got pointed to laws and procedures. But I want to say this: if the law is clear, then why is it not being enforced? And if the courts have spoken, why then is the executive silent? This is not just about Chegutu, it's about every community where justice is delayed, where justice is diluted or denied. It's about restoring faith in our institution. And it's about saying it's enough. We cannot have a school operating a cement factory, for that matter, operating within just 500 meters from a school. That's totally unacceptable. Our justice system must protect. It must not exhaust the vulnerable. Judiciary integrity is not optional, and child safety is not negotiable. Those operations by that cement company should stop forthwith. More than 2 years after defeating one of Emmerson Mnangagwa's close allies, Pedzaisa Kuphwanya,
Former Mavukuta Fara MP Honorable Munyaradzi Kufa Hakutizwe finds himself in and out of Harare Magistrates Court. After being slapped with cooked-up charges, Honorable Kufa Hakutizwe's trial is moving at a very slow pace. Today, the genuine representative of the people of Mavukuta Fara was back in court for continuation of trial. Let's hear him speaking about what transpired in court today. Good day Zimbabwe. Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Nhasi zuva rana richipinda zvakare padare ndichinenedzerwa mhosva iye yekunzi ndakapwanya mota yevanhu veZANU-PF. So yaive nyaya yekunyeba, zvakabuda pachena nekuti mawitness aitaura zvakasiyana. So nyaya iyi yakangopushiridzwa mberi. Mutongi wedare ati tofanira kuenda kudefense tinozvidefenda tichipa umbo hwedu pamberi pedare. So nhasi ranga riri zuva rangu rekutanga rekupa uchapupu. So tiri kuenderera mberi. Dare razo adjournment nenguva dza1 palunch. So tichaendera mberi musi wa24 mwedzi uno nenguva dza11:15 47 maita basa. Nkulumane Member of Parliament Honorable Desire Moyo has died following a road accident early this morning. The tragedy occurred near Shangani when the vehicle carrying Moyo and 4 other legislators collided with an elephant. Honorable Moyo died at the scene, while his colleagues Honorables Madala Boindebele, Rita Ndlovu, Setule Ndebele and Lipion Sbanda sustained serious injuries and are currently receiving treatment at a local hospital. Let's hear more from Honorable Prince Dubego. Palmer, the death of Desire Moyo, the MP from Nkulumane constituency, is a huge blow to the immediate family, friends, colleagues, and the community of Nkulumane for losing a loved one. Moyoxide was a humble and honest person who interacted well with every class of people. His politics was grounded in the issues and interests of the majority. He was never one to prioritize himself ahead of others. He was never one who was condescending upon others. He was never one who would resort to taking people for granted. He would take his word to the bank, for he had integrity in whatever he said. He was a person who honored his promises. He respected people. He was inclusive and consultative in his approach. At a personal level, I have lost one whom I looked forward to mentor for future political deployments. We are devastated. We have lost a budding leader and a great artist. May his soul rest in eternal peace. According to state media, Zimbabwe is set to host COMESA Summit next year, with reports that the ZANU-PF detector is set to take over its chairmanship. Trade unionist Ronald Hondongwa, who was arrested in the build-up to SADC Summit and jailed for more than 5 months, said the upcoming COMESA Summit will cause renewed violations of citizens' rights by the state. Hondongwa said, Fellow countrymen, we are very much worried and also concerned about the news that Zimbabwe is going to host the COMESA this coming year. With reference to what happened when we held the SADC Summit that ushered in Emmerson Mnangagwa as chairman, we all know that most citizens, including myself, were subjected to rights abuses, to torture and brutality, and found ourselves spending more than 500 days in prison. And during this process, I lost my job as a teacher. So now we are very much worried that history is likely to repeat itself, that the same thing might happen again next year when Emmerson Mnangagwa is going to assume the COMESA chairmanship. And we urge the government of Zimbabwe
to respect the fundamental rights of its citizens. And we also understand that this summit will be another avenue for the government to loot our state coffers, especially in preparation for the summit. And for us, the ordinary citizens, we are very much worried because we know there is nothing good that we can expect from this. The only thing that we are going to witness is the fattening of the pockets of those elite guys. 5 Chinese nationals have been arrested after one of them allegedly shot and killed a man in Mutoko during a salary dispute yesterday. The suspects were apprehended by villagers who carried out a citizen's arrest as the group attempted to dump the victim's body to cover up the crime. The case adds to growing reports across the country of Chinese employers accused of mistreating workers and illegally occupying ancestral land amid criticism that authorities are failing to take decisive action. We spoke to citizens to get the reaction on this concerning development. I am Linton Mwanaka, an ex-political prisoner and a political activist. The recent Mutoko shooting by Chinese miner is not the first one in this country suffering from proper governance division syndrome. Such shooting disturbing incidents occurred before. For example, a Chinese national, Zhang Zhujun, shot and injured 2 employees, Wendy Chikwaira and Kennedy Tachona, after they demanded their outstanding salaries. In another incident that occurred some months ago, a Chinese national, Liu Haifeng, pointed a gun at an excavator operator, Kolwani Dube, who was demanding unpaid wages at Mingshang Sino-Africa Mining Investments in Gweru. Chinoshamisa ndechekuti vana Mnangagwa havana zvavanoita kuvanawa, nenyaya yekuti vana Mnangagwa vacho vari kudya vachiguta nekuda kwevanhu ivava. Saka unoona kuti vana vane utsinye vana Mnangagwa, because vari kusacrifice upenyu hwemaZimbabweans kuti vaparare vange vachiurayiwa nemaChina just because kuti ivo vawane mari, asi nyika ichirasikirwa nezvizvarwa zvevhu zvenyika yacho. It's very unfortunate. Ini mafungiro angu ndekutongoti dai zvaiitaka maZimbabweans tasumuka tese, we protest, we chase away these Chinese because vaurayi vari kutiurayaka. Saka tinomba ichivatarisa seku vachiprotectwa nana Mnangagwa corruption. Chiitiko chakaitika maMutoko ichi chatisiya tisina remuromo, especially isusu vagari veMamutoko tabatikana zvikuru nedanho rakatorwa nemaChina yokuti rokuuraya mushandi akanga abvunza mari yake kuti ko mari yangu mushandi parini. Idanho ratirwadza isusu vagari veMamutoko kuti sei maChina ari kuregererwa achitora mutemo wenyika yeZimbabwe achiita madiro aJorgina nemutemo wemunyika yemuZimbabwe, kuti munhu aakurayiwa kubvunza mari yake yaakashanda ingave nyika here isingaremekedze mutemo. Ko sei hurumende iri kutadza kutora matanho ekuranga maChina aya? Sei hurumende iri kuregerera maChina achiita zvaanoda nemutemo wemunyika yemuZimbabwe? Idanho ripi richatorwa nehurumende pakuda kufikisa vanhu vakaita zvinhu zvakadai zvinonyadzisa kudai kuti munhu anourayiwa pei yake? Tiri kukumbira kuhurumende, mapurisa vanhu vemutemo, mapurisa, kuti mapurisa aite basa rawo asingatarise kuti tarise kana kuti kurerekera kuno rimwe divi, asi ngavatore mutemo sezvauri kuti maChina ngavarespecte mahuman rights evanyika yemuZimbabwe. Hatingaite kuti hurumende inotityorera marights, China yakutityorera marights, tiri muzvarwa zvenyika yeZimbabwe. maChina akuita zvaanoda pamwe chete nehurumende. Tiri kuti isusu vana veMamutoko tarwadziwa zvikuru nedanho rakatorwa nevanhu vekuChina rekuuraya mumwe wedu akanga aenda kubvunza mari yake. Saka tiri kuti isusu vanhu vemuZimbabwe ndo pamunoona kana kuti umbimbi-ndoga hwebato reZANU-PF unokushandidzana nemaChina. Ivo zvinezvi vari kutora maresources edu, muno maMutoko vari kutora maresources edu akawanda, kwese kwana Chareva kwese kwari kutora, kwese kwana Mushimbo kwese kwari kutora, kwese kwana Gurure kwese kwari kutora matombo edu, kwese kwana Ningiriko kwese.
kuna Nyamuzizi kwese uko vari kutora matombo edu, but ukatara kutarisa kuti isusu vana vemagari vemamutoko tiri kuyamurwe chii pari kutorwa nhaka yedu, vana vemamutoko tiri kubhenefite chii pari kutorwa nhaka yedu, vana vemamutoko tiri kubhenefite chiko paresources edu achienda nemachina, maresources edu achienda nemaforeign national, tiri kubatsirwa nei isusu vana vemamutoko? Mukada kutarisa mutoko chaicho haina kana industry kana hwani chaiyo, haina industry mamuno mamutoko. Mutoko yakasaririra zvikuru, mutoko yakasarira zvikuru, mutoko haina town inoyevedza, mutoko inzvimbo yakasaririra zvikuru, asi nezviwanika zvatinazvo tinogona kutoti mutoko inogona kuva one of the biggest town in Zimbabwe, but nemhaka yekuti tine dambudziko rehurumende ino huori, tine dambudziko rehurumende isingatsuriki kana ichinzi iri kuita huori. Iko zvinezvi kune mapurisa munana South Africa, kumapurisa anotoenda kumacourts achinzi ari kutyora kodzero dzevanhu, but kuZimbabwe munhu ukataura kuti tiri kutyorerwa kodzero muZimbabwe, iye ari kutyora kodzero vacho ndiye anosungwa nemapurisa, iye ari kukomberera marights ndiye anosungwa nemapurisa. Saka ungave nyika here, tingatonge nyika tichidare here? Tiri kukumbira kuna Mnangagwa kuti vana Mnangagwa ngavaedze kuremekedza bumbiro romutemo wenyika, ngavarege kuregera machina achiita zvaanoda. Vanhu vemutemo ngavasunge machina. Taramba isu vanhu vamutoko munotarwadziwa nezvaitwa nemachina izvi. Maswera sei vana veZimbabwe, maswera sei tichisangana panguva ino inosuvisa, nguva inosuvisa yenyaya yakaitika muno munharaunda yedu yemamutoko, yekupfurwa kwakaitwa mushandi aishanda pamachina kunonzi akapfurwa kunonzi kumakaha, ndokwaakaurayirwa, kwaakaurayirwa maringe nekunge achidawo kuti awedzerwe mari dzavanotambira, kuti mari dzavanotambira imari shoma zikuru, ende zvinhu zvinotisuwisa kuvagari vemamutoko nemutoko yese nemashoko akadai atakatambira kuti kune hama mushandi aishanda pakambani yemachina akaurayiwa kana takapfurwa nepfuti nemachinese nekuda kwepay dziri pasi patingati sesu poverty datum line. Zvinhu zvinosuwisa kuvagari vemamutoko, tiri kurwadziwa zvikuru nechidanho rakatorwa nemachina irori, kuti machina ari kutora mutemo muZimbabwe kuita mutemo kuchina. Machina ari kutora mutemo achiisa mumaoko mavo. Machina ari kutora masimba atinokahadzika nawo kuti sei machina ari kutora danho rakadaro kuuraya chizvarwa chemuZimbabwe, kuuraya zvizvarwa zvemuZimbabwe nenhau dzemasalaries. Izvi zvinozivikanwa zvikuru kuti machina vanhu vakauya kunopamba upfumi hwedu muno mamutoko, vari kupamba matombo edu, vari kupamba zvakawanda maminerals edu vari kupamba muno mamutoko. Asi tikada kutarisa kuti muno mamutoko, zvizvarwa zvemamutoko, tiri kushupika zvikuru. Nhaka yemadzibaba edu iri kuenda, mhaka yatakasiyiwa nemadzisekuru edu iri kuenda mahara ichitohwa pachena. Matombo mangani avari kutora kumakaha, matombo mangani avari kutora kwanakatsukunya, matombo mangani avari kutora kwanaCharehwa, kuri kutorwa kwese matombo ikoko nemachinese. But nhasi mwana wemuZimbabwe kana wamamutoko muno chizvarwa chemamutoko ari kuti daiwedzereiwo mari yekotinotambira, asi ndo paari kutorerwa pfuti achiurayiwa. Saka tiri kushushikana zvikuru nenhau yakaita seyakadai yemachinese, kuti please machinese kana zvichibvira hurumende ngavasatarise kuti mutemo uri kubva mbamani, ngavasatarise kuti machina anofanira kusungwa uye anofanira kuremekedza mutemo wenyika, anofanira kuremekedza bumbiro romutemo wenyika weZimbabwe. Hatigone kuti machina auye muno muZimbabwe agoite madiro aJeorgina munyika yemadzibaba edu, munyika yemadziteteguru edu. Saka tiri kuti machina iyayo ngaatore vematanho akasimbarara zvikuru nehurumende kuti vasungwe nedanho ravakatora iro. Tinozviziva kuti machina ane ukama hwakadzama zvikuru nebato reZANU-PF, tozviziva zvikuru izvozvo, asi tiri kuti zvakaitika zvinhu zvakadai zvikaitika, zvinhu zvinorwadza kuti ZANU-PF inenge ichitorwa bembera ende haitarisise kuti machinese ari kutedzera mutemo here munyika yeZimbabwe. But tiri kuti isusu vana veZimbabwe, tarisai zvatiriwa nemachina munyika medu, tarisai kubatwa kwatinoitwa nemachina munyika medu, tarisai umbavha huri kuitwa munyika medu. Isusu takangogara. Inguva yekuti vana veZimbabwe tisimuke, tishore zvikuru zvirikuitwa nemachinese. Tatenda zvikuru. ZANU-PF Vice President Constantino Chiwengwa has raised concern over corruption in the mining sector, which he said is destroying communities and environment. He made these comments during a speech at the opening of the Mine Entra Expo in Bulawayo yesterday. Let's hear part of his speech. Government will implement strict regulations
and oversight mechanisms to ensure that corruption within the mining sector is effectively addressed and eradicated. Corruption, illicit trading, and leakages are cancers that erode public trust, distort markets, and deprive citizens of their rightful benefits. In that regard, I challenge the responsible authorities and ministries, departments, and agencies to put in place mechanisms that enhance the transparency of processes for licensing, monitoring, and enforcing compliance among mining companies. Regular audits, community engagement initiatives, public reporting, and whistleblower protection will become integral to our governance architecture. Political analysts say Chiwenga's attack on corruption in the mining sector is directed at Emmerson Mnangagwa and his cartels like Kudakwashe Takwire and Pedzai Scott Sakupanya, who control the sector. Mnangagwa and his family are accused of plundering the environment through their sustainable mining activities along the Great Dyke, particularly in the Midlands province. The purgings continues in the troubled and faction-ridden ZANU-PF party as Emmerson Mnangagwa seeks to consolidate power ahead of the party's annual conference in Mutare, which starts next Monday. Yesterday, the party announced the removal of its Director General, retired Brigadier General Ezekiel Zabanyana, from his post. The decision is seen as an attempt by Mnangagwa to align his loyalists in power positions of the party. All roads lead to Luswingo Heritage Site in Tokwana in Matebeleland South Province for the official opening of the Luswingo Kalanga Cultural Festival tomorrow. The festival aims to celebrate and preserve Kalanga heritage through cultural exchanges, performances, and traditional cuisine. Citizens Movement Radio will be sharing videos and images from the event on our WhatsApp channel tomorrow. Let's take a look at our sports news. The country's flagship men's national soccer team, the Warriors, are in action tonight. The Warriors take on South Africa at 6 p.m. local time at Moses Mabhida Stadium in Durban. This is a must-win game for Bafana Bafana, who are looking to qualify for the Global Soccer Showpiece since hosting the event in 2010. Coach Michael Nies said, "Zimbabwe is ready for battle. We are not here to do South Africa any favors." Let's hear him speaking. But 4 teams can still qualify, and it's their responsibility to deal with that situation. We are, again, our prime motivation is not to be the party crasher. Our prime motivation is to be proper footballers, sportsmen, fair competitors, to all involved, to improve as a team, to not be accused of anything improper, because also it's a duty, as I explained to you before. How can I say it? A real competitor. And I think that's what the spectators also want, and I think also South Africa. I think you want to qualify, but deserved qualify. And so if you want to deserve qualify, you need also to bring a good performance. Meanwhile, in Africa World Cup qualifiers played yesterday, Algeria walloped Somalia 3-0, while Mozambique lost 1-2 at home against Guinea. Botswana also lost at home to Uganda 1-0, while Kenya also edged Burundi by the same scoreline. Liberia beat Namibia 3-1, and the match between Malawi and Equatorial Guinea was cancelled.
To conclude our Citizens Movement Radio News, here are the headlines once more. Minister Gares abusing government platform to pursue party's factional agenda, says opposition. Honorable Murombezi asks government to halt mining operations of a Chinese company near school premises. Persecution of former Mavoko Tafara MP Kufaha Kutizwe continues. This is the end of our bulletin. Good night.